Right, kusangana kwatiri kuita zvakare muri yeZimbabwe tiri paChibanda Media. Tabva tapinda muchirongwa chedu chinobuda icho musi wechipiri nemusi wechishanu nenguva dza10 makuseni, chatodaidza icho kuti Bisho Reality Show. Muchirongwa chinechi tinenge hurukuro nemacommercial sex workers, handitika vanhu vanotengesa bonde, tichinzwawo kuti vakatanga sei, zviri kufamba sei, handitika. Muenzi wedu watinaye panapa hakasike kutanga, hameno nhasi ndeke chingana, hameno 13 or 14. Vanoteera Bisho Reality Show unomuziva, anonzi Kuda. Marisai mukoma Chibanda. Mushe. Nhasi kuya wakarova iyi kwakanaka here? Hainamo, kutonhora. Kutanenge kuti anobva patachiraidi here, kutonhora, saka kutonhora ndokunopa unopfeke pambamba here. Zvazvinoita munhu unoshanda nemazuva ako zvine zvikundifambira sei. Unogona kutoona kuchitonhora kamunhu akatopfeka mindress. Achifamba ane dzaanenge akatiya, kokandakatiya iwewe ndinasida kuenda newe. Chazopedzera tazokundikana serious ka. Nhasi ndoenda newe. Ndozvona aiwa wakamechesa baba nekachichichi wakamechesa baba. Ukasadaro hazvifambe mukoma Chibanda. Asi vari madaona wakachena ka. Handizive. Asi ini nangu ndongozvigezera undozvipfekerera, handizoziva kuti unodaona wakachena here kana kuti unodaona wakaita sei. Uona show yedu nhasi taita konengo zuva raakudoka. Ndoitira nhamba dzako chikufonera. Usiri kudayira, usi kuda kuuya kushow here uchinje ichitika. Ndazotsaraura. Chibanda nhasi papakaipa. Chii chakaipa. Ani mambonifonera makuseni. Ndakotsenga mukano pepe. Nandine mufesi wangu wandandinaye. Saka pandatsenga mukanwa pepe nhasi ngada kuti aziye zvinoitika seichiitika. Saka azonyatsoteerera manje pafoni. Ini ndachidzikisa volume kuti asaite sei asani. Ndobva handiti zvauri kutoita ndiri kuzviona kutofonerwa nechimwe chikomba. Ndikati aiwa hachisi chikomba, ndobva ndabva ndakwidza volume. Ndikati chinzwa nyaya yatiri kuita sei yatiri kutaura. Kati aiwe pane kwandiri kuda kuenda maniwe zvikanzi aiwa. Iwe utori nenhumbu yangu saka kuzati zvechihure imbomira. Ndosaka maona pepe nachingotsika kusvika ndazongomusofta over namuti iwewe inga wakambondiudza vanoti wakandiona paFacebook. Tikanetsa nenyaya, saka munhu ari kundidedza kuti tinoita sei tinotaura nyaya dzedu izvo zvikanzi zviti ndakakurambidza kare. Vanangomuti handichadaro, dai pamakateera tamaenda mira pamutaro handibvunze kuti wazoendere kwekwe. Ndikati aiwa ndiri kupa. But ndazongotizawo ndikati aiwa rege ndiendi. Iwe ndiudze iwe. Nhumbi utone mimba ipapo? Ndinayo. Chineke muri weZimbabwe aiwa madhirama ashamwari. Hatisisaita zvokunakidza vanhu, mimbo nemimba yakura sei mimba. Mukoma Chibanda. Aiwa zvimwe zvacho hazvidi kubvunzwa. Ndinayo nhumbu. Mimba ipatachiraini. Aiwa breaking. Ai panozvarwa mwana. Chimwana alright. Asida kumhanya, chimwana zonitsanangurira nezvemunhu wako uyo autora kuti akumitsa patachitaini. Manengu yakareba sei, zvafamba sei kuzoti uzosvika pakuita mimba patachitaini. Munhu uyu tane 3 years. Tichidanana ndakatombotaura nezvake asi panapa but ngoti zvinhu zvacho unenge usinganyatsotaura munongoziva kamusikiri wedu asikana. Saka iye ari kuti ndine nhumbu. Ndiri kumuudza kuti ndine nhumbu. Iye ari kuti kana ndiyo ndiori kumuudza kuti ndakamuudza kuti ndane nhumbu. Asi iwe unayo here? Ndinayo. Muri yeZimbabwe munzwa matauro akuda kwashaya. Munhu akanyeperwa pamwe wada kurova munhu mari aiwa handina kumborova munhu marini. Nhumbu ndinayo mukoma Chibanda, but zvinhu zvisingangoita kuti mandibvunza kuti une nhumbu here ndoti chii. Ndinayo nhumbu, ndinayo mukoma Chibanda. Right, handiwo right, hata zvinzwa tomboti haichazotobvuma kana dumbu rakudai so.
rakukura kuti hauna yakandaona ndinaye nokuti ini ndiri kutozvidyawo mupfungwa mangu munozoti chii zvinhu zvakangoma ngoma chibanda kuti nditaure nyaya yese muri Zimbabwe yasonzwa masecret emba mangu. Aiwa unongoti usanyauenda in details. Chingoti gaga. Saka zvinhu zvinonetsa ndizonyatsoti chiko. Nhumbu inobata mukoma chibanda. Yakabata sei? Nokuti munoona wasikana wepatashline. Ndinonge ndichishandisa senge inini ndaishandisa anonzi macontrol. Ndo andaishandisa. Saka ndaiona kuti kana 3-4 days ndisina kumanwa nekukangana. Tuma tablets. Nekukangana. Saka wangu uyo yeke uyo mahara uyo. Akazongoya vaita sei varowa sini. Apa ina handina chii? Ndove yangu bata. Ani ndo basa reningine rero kana yabata. Rechi. Ndo basa reningine. Rema morning after ka. $3 morning after. Pane pamwe pokuti unoti ndoda kutenga morning after. Uzoita pamwe pokuti unongoti andifadza best. Fadza mtengi. Saka yani already yani mwedzi yakawanda sei manje? Ile 3 months. Yakutonetsa kana kubvisa kai. Aitobi. Aisho. Ina wacha sitodo kuibvisa. All right. Yasaka kwarari kachidzadi manje. Meno tozviona kana azvarwa. But mfesi all right. Kuona kwako mfesi ari kufarira here mimba. Inini hangu matauriro kutaura nemuromo takagara tichitaura tichiwirirana. Pandisingazozive mukati memoyo. Nokuti varume unogona kutobhiliviswa nemurume chakabati mukati memoyo akaita kuti uchamama. Saka handizive. Indakangozvipira ndega kuti mwana wangu ndikamuzvara even iye akati kana takaendanga ndakati hadi uchengeta mwana ndinongochengeta chii? Chengeta mwana wako. Nokuti nditori nemumwe ndakatochengeta ndega tokura. Saka zvizonyanya kundiomera zvekudai. Right, pana padona zonzwisisa. Inini mutsika dzedu here kana kuti zvandozivawo inini. Zvinonzi kana munhu uchinge une mimba. Une mimba yaJohn kana kuti une mimba yaPeter. Hauchafanira kutomboita bonde nemumwe munhu asiri murudzi wenhumbu iyoyo. Uye zvakare kusvika wapedza kuyamwisa kana uchiyamwisa haufaniri kuita bonde nemumwe munhu asiri munhu iyeyo. Hanzi kana wakaita bonde nevamwe vanhu asiri munhu akumitisa iyeyo kana kuti asiri murudzi wemimba. Zvinogona kuita kuti pane zvingona kuitika kumwana kana utano huchichichi. Iwewe saka ndiudze kuti basa ramire here kana kuti hausi kuteerera izvi. Dai zvirizvo zvinoitika dai mahure takapera kufa mukoma chibanda musanyeperwe nevanhu manzwa. Inini chinhu chandoziva ndine mumwe mwana wandakaita muchihure. But mwana uyu ndakazoti ndakurwadziwa nenhumbu. Ipapo ndandisati ndaziya. Handiti ndakarwadziwa nenhumbu dzinenge 4 days ndiri muhospital. Zuva rechi5 manheru ndopakasvika umwe kumazuva rodoko auya kuvisiting auya yemanheru ya6 year. Nditi iwe ndani 4 days ndichikuona uri muhospital muno muchichiri kuitika. Ndikati ini ndikurwadziwa. Zvikanzi kurwadziwa ndikati zvikanzi chii chikunyazoitika ndikati handisiyi. Zvikanzi alright ndoda kukudzidzisa kubva nhasi. Ugara wakaziya chii zvinhu zvako. Usunungurwe. Wakasanganisa mwana uyu nana baba vasiri wake. Ndati zvikanzi nyaya iripo mwana ari mudumbu anonzwa zvamuna kutaura amai. Saka iwewe wakaita problem yekuti hauna kutaura nemwana wako. Zvikanzi anyway zvakawanda ndine nazvo. Uya kuno kundikudze. Ndobva ndawatobuda nene kunze. Ndobva wanditi ndoda kuti iwewe udzokere pane hama dzako pabhedhi pako. Unongoti ndanchierezwa. Then kana wakubvunza kuti wanga uchitewo kuti ndanchierezwa. But iwe kana vaenda ndoda kuti ubude utsvaga paunoenda paunenge uri free wig. Osvika utaura nemwana wako. Ende chingachive chidzidzo kwauri. Ndobva ndati alright. Taura nemwana ari mudumbu. Unobuda panze, wabuda panze, obata mwana wako mudumbu.
mwanangu sorry ndakakusangisa na baba wasiri nana baba vasiri wako. Ndoda kuti undisunungure ubude mune zvakanaka. Taitsvaga kurarama. Paka ndati chete zvikanzi enda unotaura naye. Zveshuwa mukoma chibanda ndakati visiting hour yapera. Ndobva ndabuda chesisikana kachangwarira ngwarira chauziya zvinhu zvacho. Ndobva ndanotaura nemwana wangu. Tataura nemwana wangu zveshuwa na 12 usiku ndakatodeliver ndikazvara mwana wangu zvakanaka. Saka izvezvi ndine vanhu vanenge 2-3 wandakatoudza nyaya. Handi kungoti pamwe hamutaure henyu nevasikana nemahure. Kazhinji tikaenda patouchline kana uine pamuweni. Mwana uyu anogona kutosunga ari panapa. Kuita sei? Kungoma kitonge mbokuda kutodisturba zvakanhu zvamuri kuita. Chirudzi hawo. Hameno zvazvingori. Zvinhu zvinotoitika. But unotokwanisa kutotaura kuti usati asi zvinoda usati wabuda. Mwanangu ndakubuda ndakuenda kupi? Unotsvaga chekuti tirarame nacho so. Baba vako akaenda nenyika. Ukatosvika ukatonotora munhu wako short time. Mwana uyu anotonzvengoenda kusaidi. Saka igaroziye kuti ukazoona zvako urori rinoti inini ndakazotadza kuzvara izvozvo ndizvi kunyeba. Zvinongoda kutaura nemwana wako ari mudumbu. Ndozvandakadzidziswa saka ndozvandongobelieve. Ini patachila indomira andiregedze nokuti ndichida kurarama ndina mai ndine vana vanenge vaida kuchengetwa. Saka ndikamirira baba anenge vachauya. Iye. Akakutundira murume womunhu here? Aiwa asi murume womunhu. Saka ndadza kukusapota sei? Kubasa kwacho kunomboendwa here. Inga ndakataura wani ndikandi wangu wemahara. Alright. Aiwe. Ukona ndi vari kumasikaita kubasa magoni anoita bonde so. Ndo anonakisa. Ndotanenga chirwere. Ndezvemahara. Vanogona bonde vamuruke. Zvandi kutaura izvika muRezimbabwe hasi makuwa. Munhu asingaende kubasa asingaite sei baba mune aburuke. Unoroerwa ngedamba refu rokuti nhai vakomana ivi. Chini ichi? Asi isusu kwatiri ndoti zviri nomona. Nokuti huuleka. Ukangoti chocho haritundi uzvi. Ndichitoda kunyatsonzwa ichi chinyatsotenderera mukati imomo. Kuzoti papaya ndozopedza nokuti isusu tajaira kungonzi chocho kana kuti mwana unotorwa damba refu uchitogayedza kugaya. Saka ini unogona kungonditangira kungoti vhurumuka. Pamwe ndine zvandiri kutofunga zvangu inguva ichatora kana kuti ropa rangu pamwe. Saka ndotomboda kutanga ndatombobatwa totomboromenzana tichinakidzana kamiziki kachirira pasaidhi. Baba hamuna chamunoona. But kuda ngatira kumbonoudzana da ungatimbotaura ichokwadi. Zvisiri zvoda kufadza maviewers kana zvoda kusekesa maviewers. Unazoudzana chokwa chezvo. Iwe unotoda nguva yakareba sei iwewe? Kuti ndipedze? 30 minutes. 30? Ndoda murume. Kwete wekutamburira. Ndoda nguva yangu kana ndapa nguva. Even munhu wandakazochuza ndakatoona kuti uyu munhu ndiye anoenderana nenu. Vamwe singawaonera variko vanotoburitsa mari dzakawanda vachita sei but handina basa nawo. Nyange ukatosvika iwe chibanda ukatondodza kuti kuda ndine 100 ndotongoti bhe ndakatorara zvangu ndinechingoti dai wapedza waenda obuda oenda wanga akauya baba hamuna hanzi chakafukidza dzimba marata. Pamunoziva aiwa mutambo uya uriko. Ngandimbotaura navanhu mucomment section. Varume vari mucomment section kana vakadzi vari mucomment section ndakumbotaura nemi. Ngatimbonatsoudza nechikwadi chaicho kumana. Zvinoitika here kuti murume adhonze 30 minutes pasina mushonga kana kuti mapiritsi kana kuti asina kushandisa kana Congo dust kuti murume apedze 30 minutes? Is it normal? Kuda, let's be honest. Inini hangu handizozivi but wangu inini zvandomuita manje akauya ndichinyatsoona kuti ane nyeresitere ndinomusiya uro wake kutanga peyokurumidza kutunda rawo kwekutanga obviously over apedza nditi ndozomubata paraundi rechi2 ndo patinozoita yese yekuti aite sei akwanise kuti ndipedze nokuti raundi rekutanga ambondikwanise. Aicho iwe wakuona murume kana boyfriend yako akangoti first round wakona akadhonza apa ainge ambogarisa musingaite unobva akudhonzera
ukurora 30 minutes 40 minutes or 20 minutes zvinototenga zvichita ndinoziya kuti wangu inini akada ndinotaisa kuti akadhakwa ina 1 2 kana asina kudhakwa ndokona pfungwa dzangu dzokona fungira kuti akecha kudhara ambokecha 3 ndobva ndati maybe ane drug raashandisa ndo zvinhu zvinoya pfungwa dzangu zvinhu zvokuti kunyangwe murume ukamubvunza ndikakuti sei wakurumidza kutunda sei wanonoka kutunda ungandiudze chokwadi ndanonoka nokuti ndakecha hazvitauriki saka wangu ndotoziva ndikamutarisa kumeso kudai ndikaswedera padhuze nemunhu ndikanzwa chinovabhiya ndoziva kuti ai akadhakwa ndikasanzwa bhiya ndoziva kuti ane chaanwa drug raanwa kandi mamezvo matablets zvanzva ndakatombozviona makongo dust machichi ndiziva ndakangoona kamuka kaine kadesign kenhengwe yemurume kenhengwe yemurume handatuziva ndoka ndakangoona saka amen aiwa ndapanzwa but zvinhu zvezvi zvinonzi zvinogona kukanganisa wakajaira kushandisa zvinhu zvezvo unogona kusava strong zvekuti system inodhakwa apa tamunzwa uyu wataura kuti anorwa kuma-30 minutes tinoambodzokera kumashure shomanana because uyu kuna vamwe vakudhara vaimborwa maminitsi mangani kwete vaikukecha vaikudhara iwo wakapinda muwanano dzakawanda kababa mwana wekutanga wechi2 wechi3 wairwa maminitsi mangani ngoma chibanda zvinziya zvinosiyana unoziva kuti chingotaura kuti wekutanga airwa zvakati zvakafanana newekutanga kana ndingoti zvakangofanana nejongwe kaingoti akangonzwa kudzirwa chete akangoisa musoro zvikangodziya zvatovharana chero raundi rechi2 chero raundi rechi3 rechi2 rairohwa naniko aiwa anenge akotsera zvine zvatodhakwa tati nyaya dzakadzikadzika dzingova chibadakatibozi ivi chatoziva kabonde mapiritsi ehope pamwe mapiritsi ehope ina handizoziva hangu but chandinoziva ndechekuti aingoti akangorowa akapedza ongorara unokuti hakuna kana rimwe zuva ramakarwatura wanziva handisizivi saka anobvira ambo kutundisa ngoma chibanda iyo stage yongatidarike andei pane chitu ayo stage yongatidarike andei pane chitu right wechitu kana rikutya kuti anozokurova kuti kweumwaunditaziva kuti asi ndoza uri kukwata wechitu right newechitu aiwe mwana mudiki kwandini nemakore mangani wakambozvitaura ndaita ndichikanganwa yangarwa 96 ndiro 89 saka waitoyamwisa mukaka wenyararanana ko ndingazviite sei zvangofanana nemunhu pandakufonera ndichimupa mamuchindifonera ndichitadza kudaira foni ndikatokuradza even pikira munoti nhai ndiri gogo bebi saka menhu ndozvazvingo ndakamupedzisira ndanguti maybe ropa rangu handiziyo kakuti munyama here ukaona munhu wechikuru andotodanana naye ndichidanana neumwe kazhinji but vanhu andotoita navo vana vadiki ndinopanzwa wechitu watakamira sei wechitu yanga ari mwana mudiki kwandini wataura ndini ndaitomudzidzisa u6 hapana zvaitoziva wakatombisa ujaya ndini ndakatombisa last time akamboya inondirowa mukoma chibanda ini nyaya dzaunotaura izvezvi chachibaba kaakura akwanisa kundirowa zvasiyana nekudhara kuti ndaimudherera achiti aiwa hapana zvaunondiita hanzi kudiva anondita haadi kundiona ndichiuya kunoku mavidhios ako ndinomaona wina chibanda zvakuti hazvina kunaka but iwo pano pawakambomenshena zita rake here hapana
Apana nyaya takatombotaura. Alright. Iya manje anenga nyaya sawa renyoka kana muchirivisi. Ngeri nyaya yake. Alright, wewe wakapurisa mjeru wewe. Saka anobva nditi handidi kuona uchienda ikokoko zvaunenge uchiita zvinoratidza chii. Saka ino hangu nechihuro changu inini brain dzangu hamene dzakazara kuda mari here. Ndozongotizawo ndichiuya nokuti ndendisi ndega. Nakuda uyu. Ko nawe yesawo renyoka vanhu vakazondinetsa kaubvunza. Vanhu vavana mazimba vadanganga mwana wamai. Makoza akapinda. Munhu iye ari kupi? Kuda nhamba. This and that makoza akapinda million. Pane wandakambobatsira zvangu. But ivo vesawo renyoka takavashaya. Vachirova asi one. Anenge 1 2 wakapa nhamba 4 wandakaenda nawo kupi kuno yesawo renyoka here. Ayi wesawo renyoka takavashaya. Inini handipererwe ini ngoma iba. Ari kupedza masports. Handipererwe. Aiwa, tinopanzwa kuda. Ngatiende pano wechi3 manje. Performance wechi3. Wechi3 iye aive mukorokoza ndaichiona baba. Ndiye mumwewo anenge aitoshandisawo zvimadrugs tablets zvatichataurira. Nokuti waikwesha. Waikwesha ndakasangana naye kumasasa. Mazoe. Hati tabva kuno takatoendawo kumasasa. Tatoudzwa neshamwari yedu kumasasa kwaita mari chichi handei kunonzi kumakanando. Ndobva ndaenda nefriend yangu. Saka munhu wataifana kuenda naye mwamusikana wataifana kuenda naye akatitiza. Ndobva tati since munhu yanga achitaura akati kuti munomburukira pamazoe ini mukasvika pamazoe ini mokwira kuenda unonzi kumasasa. Kana kuti kumakanando. Handei titei tinosvika. Ndobva takwira neshamwari yangu patasvika kumakanando kuya tasvika kuti tichaziva kuti panomira mahurende papi hatisi kuziva kuti tibvunze makorokoza atiri kuona ari kufamba kunonzi kune vanhu vari rafu hazviite. Saka neshamwari yangu taifamba takabereka zvimabhegi zvedu tatanzi munongouya nonzi maketeni mashitsa ekuganhura kuti moshandura kumoshandura muri mu1 room. Uko taitogara tiri kana 7 kana 8 ka 1 room makangodivaidiwa nemaketeni. Ndoza mashandira te. Waundudzoi mwenyana. Ndikukuudzazve. Ndobva taenda nemaketeni. Mira uzamanye pana maketeni. Muri kana 7 1 room. Ngati yokudoona customer yako, Mesa wana customer yake, Meruda wana customer yake at the same time. Taitoti senge zvafanana nechedu chirumu isusu. Chaisina unyanya ukura. Chakaita chidiki. Saka tatiri 8. Zvokuti ukatovhura makumbo kudai ukatogumba makumbo remwako unotomudza kuti iwe sikadedza ukorako mbijana kuti ndowanokuita sei kuvhura. Ndo mashandira taitoita zvaimboamba Saka maiti sometime for example uchakachaya muchakapita. Iwe. Vasikana vanotoziva zvekuno kunzvimbo yandikutaura vasozati chokwadishi. Zvakutaura nyambo dzodongofadza maviewers. Chibanda. Chimira ndimbokudza zvakaitika ikoko kana uchiti kunyemba zvakatoitika inini ndirimo. Takatiri mwezi wako yaiwa vanonzi mabhudhi. Vameno vanonzi mabhudhi vanenge vachiti mahura hatidi kuona ikunoko. Vachirova ndimi mukutikavisa kugomo kuti kushaya mari. Okay. Saka vakasvika inini ndaziva chimusikiri cheko kandi chiri munyowani. Zvikanzi vasikana vese uyai kuno pataenda. Neshamwari yangu tavunza kuti kovaruma vari kutidedzerei. Ndobva kuti ngatinyarare takanzi kunorohwa vanhu. Vatanyarara tasvika pane vamwe. Zvikanzi pindai vamwe nevamwe ngavapinde murumu mavo. Tapinda muchinyeda menu muchimusasa chedu zvine zveuswa zvine zvakavakwa neuswa. Tapinda mwemwe tairariswa pasi 1 by 1. Uchibvisa bhurugwa utonzi vhura kuzasi kutobata utovhura kudai wakabva nekwane mazitochi ekuti handimboone kuti ndichibando. Kune matochi ekuti ukarisa pano pahuma pako apa rikati bha handikuona kuti ndimi. Kana zvadaro zvaita sei? Obva kutarisa obva kuti next hanzi tikutsvaganwa nesiki. Next morara obva kuvhurisa next obva kuvhurisa.
Kana umona hapana akamboonwa nesikeri. Sikeri inooneka senengoma chibanda. Vane mabhudzi ekuti vanenge vachitoda kutsvaga vasikana, ari kutotsvaga gumbo rakanaka kana kuti. Alright. Andikona. Obva waenda unozoona time wadzoka. Vanenge vatonzwa kuti apa pane vasikana pabhesiro, pane vasikana ite vauya wanywa. Ndopo vanokuroesa chimusikiri chipi ichocho. Ozouya zvavo vakuonererai kudhara obva wasvika ungokubvunza imari wachibozonopinda newe kana unongotakurwa moenda kana kusango kune zvimadondoka. Mune vamwe vasingade kupinda muzvimusasa zvokuti vanotya kuti tinobva tazozikanwa. Ungokubata senge pane mumwe so aindiisa mubhachi iye zveshuwa ine ndinotomutaura nezita pano. Zita rafirst name yake handizipa tiko kaidedzwa inzi Magaro ndo yaive nickname. Ndo yaive nickname yake. Aingosvika nezi dust koti rakongonditi vhuki tonge gondo rabata nyorore. Otondikochekera munomu. Wenda neni kusango. Osvika. Otonditi ndipe kondomu ndomuti handina otobudisa kuti kondomu rake ovharowa. Ovapedza. Kana usina kondomu aikudza ndisiye ndakagara panapo. Inonotora makondomu kurumidza dzoka ukasadzoka mangwana musoro wako unonhongwa uri kuburwizuku. Ndena nonotora kondomu ndozoka. Nekuchika nokuti handisandaziva. Ndokwanakazoona. Mari aikupa but ndezvezvo zvokuti anoita zvaanoda. Newe kunyangwa kadaita wanawo. Ainewe kunyangwa ukapuwa $5. Mazuva mashoti maite $5. Kunyangwa akakupa 5 kana 10. Ungotenda Mwari kuti chero ndadzoka ndiri mupenyu. Zvakarosa zvakawanda baba. Kwakaoma. Ndopa ndakasangana nemunhu watiri kuda kutaura nezvakawanda kuti ainyenga still. Aiita zvakaita sei. Saka munhu uyu first day iroro tiri kutotambudzika toshata. Toenda pabhesi ripi toita sipa toziya hakuna. Ndopa akabva asvika akapfeka zvavanoti zvimombe zvimanyangara zvekugodhi cheche. Ndaisasikana. In fact ndaitukwa newamwe wakomana. Vachinditseka mazigaro emapiritsi. Waiuya uzopedza vanhu kuno kuda kuraya vanhu iwewe. Hatina kudaira. Ameno kana toiti edzere isizo takatanga utsindidzwa kudhara kunzi mimi mukatukwa nemakorokoza ite sei nyarara. Nokuti munokuwadzwa. Saka angoramba takanyarara nazvo ndakambobvunza. Obva tasangana naye. Kanza ko boys rori ukutukira ichiko. Tatati tombowaziwe kwatoti svibirire. Zvikanzi munogara uno. Batata togara uchitungwisa. Zvikanzi mese muri tu ndati Saka nemumwe wangu ye. In fact mazuva vanhu vazhinji vaitoti ana 2. Amenoti nyeye kuti kutamba tese here kana takafana nozvishuwa ameno. Ndobva vata muri masisters here kana muri matwins vatangoita yedu yatakajaira ungoti tiri matwins. Ndakati tiri matwins zvikanzi saka mungoenda pabhesi ripi vatata amira ako tikuudze chokwadi. Hatina kana zvatiri kuziya muno. Tangoudzwawo. But hatina zvatinoita sei kwatiri kuziya kwatiri kuenda zvikanzi it's okay. Yai kunoko. Ndobva taenda vatiendesa kumwe kuseri. Zvikanzi ndinoda madhiri newe kurevera inei. Ndati $5 short-time patatopinda mune chimwe chimusasa chachisina vanhu ndokwaida kuti tishandire. Ndobva taita short-time yedu vanhu pa$5 yangu. Namuti manje kwatisiye kuno kuvanhu wacho tine tichiwawana kupi. Zvikanzi hakune munotora vanhu kuseri kune chibhawa chishabhini chataona kune chimusasa papa ine vanhu. Tata manje kureka nekuno. Zvikanzi oraita zvinedzi. Ngatidzokere kuya vatadzokera kune chimusasa chamukoma wangu chinyowani so ndonosiya ndakuisa imomo. Ini ndiri kuenda kubasa. Kana pakaita munhu achaiye kubvunza kuti makaiswa nani munotaura ndakaiswa naKevin. Tata alright. Ndobva taenda vatasvika shuwa vatoti kiinurira vatapinda. Ndobva tasungira zvimaketeni zvedu neshamwari yangu. Musiyo yatina kurara kwamachibanda. Aiwa kwakatsvagwa marizi. Nokuti inini makuseni ndakaverenga makondomu anga akaita 42. 42. Mari yange isingaiswe muhomwe. Mari yaitaisa mumasocks. Taipfeka masocks. Washenza 42 condoms. Protect. In a single night. Short time ichida $5. Ayayayayaya. Kamera mina ndikakuletera kuti akarwa mari 42 times 5 imari iyo. Takaedzerwa. Chiripo patachline kusvika makuseni ndine friend yangu andikutaura iwe mutwini yange. Mari tataudzwa kuti mari aiswe mvura. Mabhudhi vaive vanoita zvekutorera vasikana mari akauya anosvika kubata zamu kudai. Vakutorera mari. Saka mari yaipairwa masocks. Ndakasvika pakunzwa kuti makumba angu masocks mazere mari. Hazvichaita.
kusvika ndachera chigomba ndasungira mari yangu vandaisa ikoko. Ziri mari dzakamadhora $5 zvichizakawandisa ikoko manje kuno kumazuva iwayo 200 saka wakaita 210 mukoma chibanda mukutaura kuti chiko munoziva mazuva iwayo wakaona zvirwere koraiti chimomira 210 wakaona zvirwere zvingani pa 210 aiwa ndosaka kuine malubhuka nemakondomu zvirwere saka yashuwa kuti pavoti tiri kwenda auna kubvira wamboita mukoma chibanda mukuona secret iri pakondomu nelubu munoziva ndokona kutonyengwa nevarume kana 20 ndisina kana chandano nokuti lubu iya inoita kuti murume akurumidze kupedza. Unotonzwa murume achiti pashune kondomu irapa inenge ine kakutoterera kaikeke kuita kunge munhu ari kurova yakadaro. Saka varume vazhinji vanokurumidza kupedza. Kana uri hure rakangwara uchiziva kuti kwandiri kuenda uku kunoshandwa mushando haina hangu handiunyepera ilubu yangu handisiyi. Ndikatonzwa anoti uyoyo haide inini pese pandobva short time ndinoitora ndobva ndazorera neruoko kudai anoti handide ndongoti bho ndopfekedza kondomu rangu ndoziva kuti mukati irimo kudai. Alright. Anenge achiida unenge uchiisa papiyo manje protect pepe ndinozora panengwe murume andamupfekedza protect ndobva ndaizora zora daiso. Kazhinji ukatoona murume ane nhengwe inonetsa kumira uyo kana pakuizorera pai unotoona ichitokurumidza kumuka. Ameno zvaingori nekakuchedzera kasoft kaina koso kanongonakidza so. Ndobva taedzerwa kumakuseni paya kwachena ndobva ndatone mwangu handeikumba zvikanzi hazvitotite sei tiende kumba ndati koindawo ine ndouza kuti mumwe wake ndaremerwa nemari kwaiwa kuramba kuenda kumba chii chokwadi changa chiripo nansi ruda uchitaura tatine varume wekudzimba senge inini munhu akanga tonditi enda murume wangu babwe kamwana kangu wachiti pana motaitamba mukadzi wangu hatina kana option zvinhu zvedu zvatiri kugadzira zvasisi kufamba taibika uchi uya wekunyeba weshugobosha hazvisi kufamba. Ndanzwa musikana wepazera amainingi wachitana tikuenda kumazuva enda umbononzwisisa uyendo ndokwandakazononyatsovhunza ndobva ndaudzwa ndati saka endaiwo kanini ndobva waitana vamai avo ihurere mushonga iri hatiendi nawo ndobva waitase watitiza ndobva tateera. Saka inini manje ndaive nemurume wangu nandimplasi kamwana kangu kakachiri kadiki ndandamusiya nababa wake ndafunga kuti ndiregedze kuenda kumba mwana ndamusiyana nababa wacho anozoti kudini handekamuwangu ari kutsika madziro ukuona kuti chii isu wewe takati tikuenda kuota fozi mumwe wangu manje murume wake anga asingazvizivi kuti taenda kupi kuchidhiri ichi murume wake akamunyebera achiti ndikuenda kwamama kuota fozi tokonyora chibage chesadza tiri kuda muhubvu atsika madziro zvikanzi hazvitotiende nhasi vandabata foni vandakumbira foni vandafonera wangu ndikati kuona inini nezo ndakarowa mari saka mira ndipame futi nhasi ndiye tinyatsokavhira chi madhiri edu zvikanzi abho takaswera tiri munyeda medu takarara vasikana manheru vataenda patachilaini manheru acho ndakapinda nemunhu wekutanga vandapinda nemunhu wechi2 munhu wechi3 ndobva anodonhedza uku kumari dzinei dzakabatwa nemarubber bands dziri mari nyowani makurukozi saka akabva anodonhedza chi mari vandatobuda panze mari iyi panguva yakaidonhedza handina kuiona vandatobuda panze ndadzoka panzvimbo pangu vandaona pane chibhiriki chemari toma $2 toye toma $2 twegreen twakambopinda so toma mabondi roziga chanazoziva because mari dzonzvapo dzakachinja kakawanda chibhiriki chachakadai chakati rubber band yekutanga rubber band yechi2 rubber band yechi3 yechi4 vanangononga chibhiriki chaichi vanangochidai musokisi nokuti mari yangu yenezuro ndandachengetesa mumaiwe pakantini vanangoisa pasokisi vandatoita dhiri nemukomana uya vatapedza vabuda vandatoti it's too late kuchamira kuti patachilaini chirova nechando muna Juni kwaitonhora kati handichabudi ngejuni watakupinda vandati kune shamwari yangu ndikati ana ini ndawita sei ndakurara musoro wangu uri kutema zvikanzi bro unoita uchinditeerera panogona kuitika zvimwe zvinhu zvinoitika ndati bro ndatorara zvangu mangwana acho makuseni ubva ndamumutsa ndikati toenda here zvikanzi handi boom mtown takapinda mtown mukoma chibanda makambokwira kombi munhu achitya kugumana nemudai uku kune inonzi chi ivhu dzvuku reri wanotiti chi
anjaziwi but ivhudzunga iko ivhudzunga ivhudzukire mukutu takatsvukuruka hembe yauide bhutsi auide kandi vanhu vaifunza maybe mapenzi here nezvimabhegi zvenu vanhu vasingamunozata kwako kwainetsa mvura kwaitotengeswa mvura kwaipfuura tractor 1 maruwa mari kwandati kwaipfuura chi tractor 1 hauna bucket hatina bucket hatina kana chii takangoya kuzotsvaga mari zvokuti vasikana veko kana vari kunzwa ndopo vachataura kuti musikana yantaura nyaya dzechokwadi taienda pakantini netugubhu tuyeto tinotuma tuma 500 mils tosvika todya sadza tokumbira mvura yekuzononwa ndomvura dzataigezisa kuzasi ndobva tapinda mutown ndakutoka semurume wangu akasara murume wangu akasara nemwana rega ndipinde muchikeni ini nditengero chi magunanzi baba wemwana nechi nini mai wakaenda kubasa aiwa zvichiwa takatenga mutsvaka zvekudya kuti muri irarame muchikeni ini ndo makazoziva mumwe wangu kuti musikana uyo ane mari but yai nditi ndaba nanhasi anga asingambozvibhilivhi kuti katipesana aita akagaragara ayo wakamboba mari yemunhu yausina kundibudira pacheni handiti hauna kubera imwe yawakatora handina kuba inini ndakanhonga mari ndikaisa mutsotsi mangu handina kuba mukoma chiba nemi mukasvika pane apa panzvimbo penyu pani pambasa penyu pana mosvika paine bhanduru remari mi ndi matanga kuroona uyo uteera mumashure mune maba unofanira kutsvaga muridzi ndomuona ku ndomisingaideka mari aiwa ndingatsvage muridzi wemani ndomuona ndozvati ndiya ndapinda nevanhu vangu iwi ndewechitsiriwa ndazopewa wechifowiwa ndikupinda naye ndozvati pavanhu 3 ndapinda nayo ndiyani ndikanopa munhu asiriyo bheta ndigare ndaitora zvangu mamwe mabhonasi amune matopiona mzimu wenyu yoda kudzosera zvakaoma izvati ndo vatatopinda mutown vatatotenga zvinhu zvedu vatatoenda kumba vandasvika ndikati kune murume wangu ndadzoka ndikati madzoka ndikati makafamba bo ndikati werengi mari ndakanda mari yepambene munozvani ndaitoenda kunohura murume wangu aitosara nemwana mai achitova nyebero kuti mai achoenda inazi kuzvibhilivha inazi kuzvibhilivha zvautaura hauzvibhilivha udero tikapedza kuita zvatiri kuita panapa ndofonera mumwe munhu anoziva nyaya idzi unyatsonzwa kuti ichoka kana kuti izvezvi ndipei foni yenyu ndifone tiri panapa nongomuti nhaiwe anoamba kuchengetera wese achikutaziva kuti uchengetera mwana wako chii izvezvi zvoda kumufonera iye ndomufonera ko chinonditaziva mufonera chanitine mwana zvangofanana aiwa hatika zvikazokonzerese hakarikarisani nazvo ndazobhilivha isusu mahure handimbodi kunyeperei namba zhinji ukaona munhu anoti haana kugara nechikomba chaakahurira anonyeba tinotozvona zviri nomo kuti ndotogona kutosiya mufesi wangu mbomo ndotokwira kombi ndoenda mutown kana kunonzi uchiwo usitoniri juwo ngatoona hasela ndiri ikoko toona nemakuseni ndadzoka saka tikafarisa katinopedzera tatoita mwana ndozvakafanana neizvozvo right aiwa titokwanisa muri Zimbabwe ndabva ndatopera mate mukanwa nenhau yandaudzwa panapa nekuda kwenguva dzedu kwanhasi regai tigumire pano ini ndonzi Manas ndiri mwana kwachibanda sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section maererano nenyaya yataurwa iyi ndomunga pataura nhau dzakawanda kana muda kuti kuda adzoke zvakare aiwa sunungukai zvakare kungotibata pangave pafoni kana pamucomment section imo moti aiwa kuda ngaadzoke zvakare. Like the video, share the video. It's lockdown.